Bukalanga si lo tipa manyuku toa malopayunga zvianan toa tina kuchana kuno chena mis kuti nasi ezwa leveleka nelulimi kwetu kana tatikaya kuti tinga pataponi kene dzimwe media dzazvisinga svike zvianana kwati yako ngono e radio ndedu ipedzo nasi kakale ino leveleka nazvo inotichidza kuti tinginise chikalanga muzvikwele vazvadzi vave singachaziveleveleka chikalangavo vanonginavo mukwele neradio kuti kakale isu sechava patigele mwenemwe unoziva kuti anga ndisa hwiku radio ndikanyelela muchava chose vanhu vose vakaziva kuti ini chinohakika ini chingatiwa kubatsa kuti vanhu vahingidzane muvakadzikliniki kuvaka madhamu vakazvikwele kwose kwokuya. So chatakalingira kuti radio inopfumbidza lulimi, inopfumbidza yatinoti development, takale inota kuti mahwi aisingasvike kuchava ahulumende nevamwe asvike kuchava vanhu ngatingati kule nakule koga radio yatisedzedza pedzo napedzo ndokoka kwazvo kuti nasi radio yavhudilii.